ndakati ndichitarisa zvangu ndobva ndaona kuti pane katsumo kanonzi kwai mhembwe rudzi inozvara mwana ane chikwa iyo tsumo yekuti mhembwe rudzi yandinetsa bcause ukada kutarisa kuti mamwe maektirwo nemaitirwo ari kuitwa nevana isii kuti nekuhumbleness nemamwe mararamiro anoita mubereko wacho unyatsoona kuti isi tsumo ikai iri kusungira mubereki pasina. Vamwe vanotorovedzera vana vavo panzira dzakanaka, vanovarayira kunaka kweupenyu nokuipa kweupenyu, asi vana vacho dzimwe dzacho tingati ndochi dzainzi chi mharapatsetsetse kana nunzvatunzva, nokuti unyatsoona kuti chari kurambidzwa kuti chakashata, madrugs akashata, kuba kwakashata, ndo chinhu chaari kutoda kuita. Unobva washayiwa kuti mubereki onyarirepi, mubereki orarama sei. Bcause vamwe BP dzatiri kuona dziri muvabereki vazhinji ava vatiri kuona is because of their children. Zvavaishuvira kuti vana vavo vaite nezvavakuraramiwa nemwana wacho zvinenge zvavakurwadza. It's different. Saka tsumo yaya yekuti mhembwe rudzi inozvara mwana ane ruzhumu sometimes ndakuda kumbodzokera ndimbonodzoka ndimbonoigadzirisa kuti no sometimes chihure chinoitwa nevana kana kuti kuba kudhakwa kunoitwa nevana, utoona baba vacho, amai vake, even vanaba mukuru, vanaba munini, unogona kutoshaya futi munhu ane character inenge yakafanana necharacter iri kuitwa nemwana. Saka patinonamata tichiita zvinhu zvedu tinofanira kugara hedu tichinamata Mwari, tichirovedzera vana vedu pakutenda, tichinamatira vana vedu kuti mweya wenyika usabate muvana. Because sometimes ukada kutarisa kuti zvinhu zviri kubuda mumasocial medias ndozvimwe zvinhu zviri kukopwa, zviri kuadoptwa nevana vedu, zviri kuadoptwa nesu vanhu vemunyika muZimbabwe, even somewhere. Woda kurarama zvinhu zvawaona paindaneti kuita real life yako, zvinokosta, zvinoita kuti upenyu hwako uparare.